My name is NaRonika Tandi. I was born here in Kariba. That was 1975. I'm an artist by professional. I work with sculpting. I'm also an international artist, working in Germany, Holland, exhibiting in Austria as well. So I decided to make this sculpture that is called Kariba Waves. It's 2 waves. What inspired me was my day-to-day life when I was staying in Kariba. Because of the lake, obviously we have waves. But as we grew up with the history that Kariba waves, they have names because of the directions. So this one is called Nyawoza. This is a wave which I created on my way as an abstract, but representing Nyawoza wave, which comes from the Nyawoza direction, but it claims not really much of people's lives. And this one is called the Binga wave. As you can see, it also created in an abstract way, but showing that the Binga wave is more like stronger than the Nyawoza wave. So this Binga wave comes from the Binga direction. From the way we are seeing it, it's more like aggressive because it claims more of people's life. So the number of people who die because of Binga is more than the people who die because of Nyawoza. I was inspired because when I grew up, most of people were dying in the lake due to the waves, and when the waves comes, no one knows. And when it is more of people dying, our Tonga people from Binga, they would come and do the ceremony to talk to the ancestors about that they have the wave. When it comes, it shouldn't be strong. So that's our belief. But then when it comes to scientifically, they will say that is the way where the wind has to go. So it's 2 things. But the purpose of the Kariba waves is to promote domestic tourism and also to resemble the Kariba wave, which is always in the lake. As long as we have water in the lake, there is a wave. So I donated this to Kariba community as a way of paying back to my city, and also as a way of appreciating my culture as well, because I started this art here in Kariba. So yeah, I'm happy that we still have Kariba wave after we put it up. That was 5 years ago, and I'm appreciating whoever is coming and appreciate my art, and it's still standing. And it seems that now in Africa we appreciate art, because before in Africa people were not really appreciating art. So as well, this is not only the sculpture for Caribbeans, but it's also the sculpture for the tourist who comes, who wants to know more about the Kariba wave. So it's one of the 7 myths which is found in Kariba. That's Kariba wave in Shona, Masai Sai. Pamusoro pamfananidzo uyu mwanangu, tichiisirwa mufananidzo uyu takanzwa kufara. Nokuti tanga tisingambofungidzira kuti tinotora nemumwe mwana wedu womuno akaberekerwa muno muKariba akatiitira chinhu chokuti isusu nzvimbo yedu ioneke kuti zveshuwa pano ndepanenzi Kariba Heights. Akatigadzirira dombo iri, uye mucherechedzo wedombo iri kune vazhinji vamwe vanouya vasifunga kuti ndiyo nyami yacho. Isusu nokuziva ndobva tozovati aiwa vana vedu iyi haizi nyami. Mukanzwa kunzi mumvura umu mune rinenzi wave rine simba rakanyanya, musi wacho kana richiita riri iri richinzi Binga wave iri kuita nhasi, tunotanga kunzwira kware captain otaura kuti nhasi vanhu havapinde mumvura, nokuti Binga wave ndiro wave rine hasha
ramunonzwa kuti kana kuti vanhu varohwa newave ndo mucherechedzo wedombo ramuri kuona iyi inonzi Binga wave. Richibva nekusaidhi rekunoku kunenzi takatarisa uku kunenge kuchinzi kuBinga kwatakatarisana nako. Saka iwave kana richirova rine simba rakanyanya zvokuti ndosaka pachinzi kana vanebata matemba musapinda. Ndokuti yore captain anenge azviona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka mumvura. Ndo mucherechedzo wedombo iri. Saka toda kuziviswa kuti vazhinji vese vanyatsoziva kuti kana uchiona mucherechedzo uyu urapa unotaura kuti iBinga wave rakagadzirwa nemwanasikana wedu anenzi NaRonika Tandi akazvarwa muno muKariba. Ende tanga tisingamboziva kuti mwana wedu anotirangarira kuti pana ana amai ndofunga amai vake vaimbotengesawo madhoiri but iko zvinezvi vakadi vane nguva yakareba vatoenda kumusha kutokangana nezvo. Asi nokuda kwemwoyo wake wakanaka akabva angoti iye ndida kutodzoka kuKariba ndonoita kuti ndivaratidze vabereki vangu kuti ndichiri kukudai mese sezvazviri. Izvi hazviitwe nemunhu womanga manga, zvinoitwa nemunhu ane rudo. Takaona rudo rwemwanasikana wedu womuno muKariba. Saka ndikati ndo nyaya iripo pane zvinhu izvi. Uye pabasa pedu panoshuva vanhu vazhinji vanozotopafarira nokuda kwechinhu takatarisa izvozvi. Ndipo vanozotanga kuona kuti apo tine mamwe matombo edu ayarapa akasiyana siyana. Pane mhuka dzakasiyana, pane maflowers, kune wanikwa maelephant, kuna na mother and child, kune malavas, chichi zvese zvinozooneka kumberi nokuda kwedombo irori. Uye nhasi uno tinotenda Mwari kuti kanzuri yedu yazotiitirawo futi zvakanaka. Chimba changa tichiisa ndofunga muri kungochiona kuti apa chapera. Nhasi uno wazotiisirawo imba inooneka pachena. Saka tinongozvitenda izvozvo tikungotenda nerudo rwaMwari rwakadaro rwataitirwawo nekanzuri yedu ichitiisira zvakanaka. Ini ndinonzi Godfrey Ndikedi. Ndogara muno muKariba. Ndinoitawo zvekutengesa zvivezwa izvi zvimasculpture ari pano muKariba aitsapo. Ndafunga ndatova ne5 years ndichiita zvekutengesa masculpture. Nangoti basa redu rinoiri tinotarisirawo kuti tinge tichiwanawo macustomers kuti wandeiwo. Sezvo mazuva anaya macustomers edu tinge tiri kuvaonawo zvekuko nekuko. Saka zvinhu izvi zvakanaka zvakakosha pakuti ukachitengawo kana uchidisplayawo mumba mako unowanawo mudziyo wako wakanaka wokunge ukadisplaya mumba mako zvinovandudzika kuitira kuti zvinonakidzisa mumba mako. Even ukatarisa zvakangofananawo especially kana big 5 iri papapa ukaitenga ukanoidisplaya mumba mako big 5 inenge ingoripo ipapo unongoidisplaya mumba mako ingonakisa mumba mako. Panapa tinotarisira kuti I think tikaonawo macustomer akati wandeiwo vanova vachitisimudzirawo business redu iri. I think zvingangotitirawo zvinenge zviri nani. Because mazuva ano ndizvozvo vanofambawo zvekuko nekuko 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 nekuko. I think ndingangoti ndochi zvatingosanganawo nazvo tiripo pana zvamainkosa zvinoita zvokutengesa. Tinotengesa madhoiri, tinotengesa mabhatiki, tinotengesa tsvimbo dzenyami-nyami. Ndebasa ratinoita panapa. Saka pari zvino zvinhu zvacho hazvisati zvanyatsotiitira zvakanaka. Varungu havasati vapo kuuya kuzotengera makastoma. Saka tiri kungoti nochichemo chokuti dai pazivikanwawo kuti vagouyawo vachionawo zvatiri kuitawo zvemaoko. Alright. Saka panapa mane nguva yakareba sei muri panapa? Panapa taane makore. Tatova nema30 years tiri kutengesa. Muri panapa? Tiri panapa paHeights. Alright. So muri kuonawo zviri kubatsirawo zvakadii pa30 years amave panapa? Zviri kubatsirawo zvakadii zvekutengesa kwamuri kuita? Uye maZimbabweans vari kuwana here nhoroondo yakakwana izere kubva kwamuri kuburikidza nezvamunotengesa? Hongu, zviri kutibetsera. Zvaitibetsera mazuva ekutanga-tanga taitoendesa vana kuzvikoro nenyaya dzekutengesa idzodzidzi, zvokutoti vanhu vese vanouya, makastoma anouya vanotoono tichibetsereka, tichibetseranawo navo kutengesa kwatinenge tichiita.
Saka zvamunotengesa munonyanyisa kutengesa zvinhu zvine chekuita nekariba chete kana kuti? Aiwa, tinotengesa zvinotengwa nemakastoma anobva kunze kwenyika. Kariba yacho tinotengesawo zvavanenge vachitengesawo zvinoenderana naivo, but kazhinji kacho makastoma edu anobva kunze kwenyika ndivanotitengera. Ko zvamungada kutaurawo kune maZimbabweans because hatifani kukundwa kana vari kubva kunze kuzotenga nhoroondo yedu kana kuti kuzotenga mifananidzo yenhoroondo yedu. Mungadawo kuti kudiwo kune maZimbabweans pavanouya kuholiday? Alright. Isusu tine chishuviro chokutiwo maZimbabwean ngavauyewo vachiona zvatiri kuita, vatikurudzirewo basa redu remaoko kuitira vana vedu vemangwana vanogara vachiziva kuti pane nhoroondo yaitwawo nevabereki vedu vaitengesa vachiendesa vana kuzvikoro, ivo vachiwanawo kudya ipapo. Saka tinokurudzira kuti maZimbabwean uyai tibatsirane pabasa ratiri kuita ana mai. Ndoitwa mama mai Mukutirwa. Alright. Mama mane nguva yakareba sei muri panapa uye imi munotengesawo chii? Ini ndotengesa mabhatiki, mabhegi, masolongo, koya mametsi, matrekrothi, zvakangosiyana siyana, matopo zvese. Alright. Mane nguva yakareba sei muchitengesa? Ndane nguva yakareba zvakanyanya. Alright. Ndezviri zvamungada kukurudzirawo maZimbabweans. Tine maZimbabweans tiri kungonzwa kuti vari kunyanyotenga nekupromota art renyu kana basa renyu vanhu vanobva kune dzimwe nyika. Ko kune maZimbabweans isuve muno vakaranga, mashona, mandevere, even matonga, ndezvipi zvamungada kuvakurudzira? Isusu tinongoti dai maZimbabweans anouya achitingotenga zvakangosiyana siyana izvozvo, kunyange mabhatiki, kunyange timaturi utu, timaturi vanouya vachingodi vachingotenga zvakasiyana siyana. Aya mabhatiki vanongouya vachititengera mabhatiki iwaya vachitenga maZimbabweans. Kozoya matorist futi anouya achitengawo mabhatiki iwaya, ndeanonzi mabhatiki atinotengesa. Idzi heti dzatinotengesa dzakangosiyana siyana, maheti iwaya aya atinotengesa. Saka tinongotengesa zvakangosiyana siyana, kunyange manikiresi ari apa aya tichingotengesa. maZimbabweans vanotitengera, kunyange matoristi chaichavo anotitengera zvinhu izvozvo zviri apa izvi, vanonga vachingotitengera. Kunyange masolongo aya, mazambia ari mudenga aya matrauzi, aya mazambia ekumonera nembizi nemazebra, aya mazambia ekumonera ane shumba nenyati nenzou zvakangosiyana siyana, aya mazambia ane madhofini ekumonera akangosiyana siyana, aya mazambia ane munhu akatakura hari atinotengesa akangosiyana siyana, aya mazambia ane twiza, inonzi twiza iri apa iyi, zvakangosiyana siyana. Aya madresi aya mabheshu, aya matopu, aya madresi. Tichingotengesa zvakasiyana, tinongoruka zvakasiyana siyana. Inyaminyami yandakabata inoita iyo $15. Tichitengesera matorist kana maZimbabweans vanotitengerawo, vanopromota bhizinesi redu. Iyi inoita $10 yandakabata iyi, inonzi walking sticks. Matorist kana maZimbabweans vanotitengera zvese vachitipromota bhizinesi redu.